yakabholonjwa kachele yenyu paweekend apo. Saka zvine basa rezvozvozvo hakuna kana timu isingadyiwe. Mukuona chi boys, hakuna timu isingadyiwe. Asi kama mabhinya mimi mukawinaka, munobva mazoona kunge muri webhora zvekutodaroka. Aiwa, imborohwa imumbodzikamo. Paipaika yasazvimbofanira kana kutomborohwa but manje zvimarevo zvenjezva zvokushayaka zvakatengwa zviye. Hakuna Airimani makaita kudamburwa chete Rastamani kubhurwa kunzi bhu. This time ka, hakuna timu inenge chele boys. Ukona Chelsea this time ka, tikaipa Yada FC cheka. Aiwa, inorohwa seri nekuseri. Makudaroka, makangana kuti last season. Aiwe putseke wangu wakaputseke. Haikona kuti taurira last of last year panapa. Tiri kutaura recent makabhurwa imimi waiziya. I don't even fucking care. Imi kaibe, handichigomba kuChelsea nini. Bhora iro kani, harina kana basa kana chinge mazogara. Aiwa kababa makarwe. Bhora iroro ritori nebasa ka. Dai risina basa ka, maisamborara nebhutsu mumagumbeze zvamakaita musuya. Bhutsu mumagumbeze kupikoko. Shaka chinhu chokoshaka iBhayibheri not fucking soka. Dai bhora iroro dai rakakosha. Waitogona kunzi mabhaibheri makanzi Jesu aita mabhora. Kana kunzi mambo eRude vaisponsa Galleria United. Kana kunzi coach Noah vakaskuba chima wadzi neJerusalem FC. Manje kaizvi ndezvepano pasi muchangozvisiya izvi. Icho garwe chapinda nemoyo. Makutodhipisa kafireman muri tsaga last number kana mazogara. Manje history dzese dzavari kutaura idzi hadzimbofe dzakachinja fact yekuti kachele yakazhakwa ende ichatoramba ichizhakwa stereki. Nemiwo mani hiuka makudhipisa zvisina basa makanganwa zvamaitwa kalast year. Zvelast year izvo. Zvine basa rei? Zvine basa Germany last year mairohwa kunge mushongo musana. Ko ndaramba here inini? Ko this year unyoro hunohu akatora Carabao Cup ndiani? Kakapu kekupenga kamakarova Newcastle aka. Imimiwo mani hiu makudhibhaka kuti manga mane 6 years musina kana cup imwe chete. Muko kana mazogara imi. Hey, fucking shut up handiti kane zvebhora izvi. Apa kapa makuzoti bhoha manje. Aiwa kababa makaro. Haikona kupinda nemoyo ka. Ndezvebhora izvi. Hey, iri tufera. Uri kubvepika uchimanya kudai so. What's wrong with you? Mahwani maElders. Pakaipa. Mahwani. Mufana ari kufemeruka kauyu. Mupe mvura ka. Anogona kakufenda kaipa papa zvikadhaka. Hey, speak big akandrisen. Uri kubva kupi kwaitike? Sauro hamuko mkomo wangu. Ko wagwani madoko wani. Maadvise yenyu mkomo wangu kandekungape. Anoraisa mudharanda timuri mbibha pazvinhu zvenyu. Ndipewo vhati maElders. Hey, ndiani kwafunga kuuraya mwana waTokio uyo akomana? Oshomole. Taura tinzwe kachichaitika. Sauroka, mandikuwadzisa mudhara. Madoko wani hamusi makujerera vanhu here mimi. Ndaita sei kwenini? Handiti paipe nezuro mudhara pateerwa dhunanga makati hanzi chibage chinotemerwa pana mai vacho here. Finish. Iwe unoteerera maadvise kubva kuna chikombera. Ko zvandaitokuona semukomana akangwara wani. Chii? Reti mutoko. Saka bva waita sei? Mukoma wangu mahwambi. Ndadika pai. Ndikutobva kufachi zvangu bhobho paipai. Ndikutokirema zvimafomula zvangu chichi paipai. Speed equals to distance over time mudhara. Mudhara ndabva ndaona mvura yemwana. Vhati sekuru. Zvemadoko wani ndokutemba uri striker kaiwewe. Chikombera. Zvimwewo chinyara wewe. Usafurire mwana iwe. Hausi kuona mazvimbiro akaita. Kana dai ari striker aizozvimba mazvimbiro akadai here aya. Saka ubva waita sei naye Oshomole? Mudhara. Ndadii pai. Mwana anga ari mvura zvake yeye. Makambona taipe mabhibha ekuti mwana anenge asina kana mhezi 1 zvayo kana sport. Hayi ndogona kuisa kana 100 nozvipa mpaka ka. Mwana aende kutoilet ye. Saka ubva waita sei madoko wani? 1-2 kandadii pai. Attack. Ndasvika pane mwana pangachifamba nemhomzi yake maona. So ndangosvika ndikati maswera sei mhomzi. Hayoka, ndaona wangu wakura usina kana mazino. Ungasvikire chimungo china mai vachona. Wangu wakura ri nhingo yokuita zvinhu zvakasikana. Muna chinhu ndomburugo. Hayo mudhara yo. Indava kana mudhara zvidoko kugara uchisoma maghetto yudzi yo. Chinewe. Ndadii pedu pai Sauro. Ndikabva ndati kune mhomzi ndokumbira kadaro nimbotaura nemuzukuru wamuri kufamba nayo. Ko madoko wani matozozviita. Mamwe acho machande aya zviite zviya. Ipapo ndopandairasa Sauro. Mudhara mhomzi inosimudza mabhutsu iyo ndati. Sure inofanira akatombogara kuchaina chile because zvandaona nhasika hasi ndakambozviona muupenyu hwangu. Mudhara ndachiti ndakanzi zhaba ndichinowira uko. Ndichimuka nonzi rimwe zhaba ndowira futi pasi. Ndagura mudhara chibaga chitengwe pana mai vacho mulife never. Tafulaki madoko wani masoja awine hondo dzese kawaiziya. Iwe chikombero uri stupid yemunhu iwewe. Dai angari mwana wako kana munin'ina wako waimupa advice yakadaro here. Iwe Oshomole enda kumba toni ibva panapa. Handidi kukuona kana kunzwa kuti wanga uchifamba nachikombero. Uyu atopanduka. Ndakatogona hangu ndakaisana kurungai kumusha. Bozika, this is fucking rubbish. I will try next time, Maizia. Give me 90 minutes. Yes sir, maElders mabva maita sei pedu pai. Fe yapindira hondo kondo shiri yehondo.
hatikechemeche hatimechekeche. Rugare rwemapostori tichipinda tichibuda tichipinda tichibuda tikagara tobhema ndokuti tioneka. Right. Timu zvino hazvina kana kutombomira bhoma ndiregerera timu rangu. Ndiri kutongochemawo nesapoti yenyu zvinhu zviri pasi vatungamiriri. Huneka pedu paipai makanoshare mavhidhiyosi pafacebook timu rangu. Makanoona kamaadvheti musingajambe ndokuti zvinhu zvacho zviende mberi maiziya. Because mukashare ndokuti mavhidhiyosi edu kaite maviews akawanda pedu paipai timu rangu. Manje mukasashare ndochi chakadaro chinenge ngozi ichocho. Then kuYouTube mabhosi angu musandiregerero please ndangoti mungonobaya pai pakanzi subscribe. Zvegore rinoda kungoita miriyoni remasubscribers ndokuti ndioneka.